Mangwanani akanaka vana vaMwari, ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira, tiri Radio Zimbabwe pa Divine Service yedu. Musoro wenyaya wedu nhasi unoti kubatwa rwechipiri. Kubatwa rwechipiri. Chaverenga kubva kutsamba yaMarko chapter 8 verse ya 22 kusvika kuvhesi ya 26. Verse 22. Zvino vakasvika Bethsaida, vakauya nebofu, vakakumbira zvikuru kwaari kuti amunyangate. Verse 23. Akabata ruoko rwebofu, akamuisa kunze kwomusha, ndokupfira mate mumeso ake, akaisa mavoko pamusoro pake, akamubvunza achiti, unovona chinhu here? Verse 24. Iye akati, ndinovona vanhu. Ndinovavona vachifamba vakafanana nemiti. 25. Zvino akaisazve mavoko pamusoro pameso ake, iye akatarisisa, akaporeswa, akavona zvose zvakanaka. 26. Akamuendesa kumba kwake, akati, usatongopinda mumusha. Mwari ngaakomborere kuverengwa kweshoko rake. Mwari ngaandibatsire ndikunde muedzo wandinawo pano. Mavhesi andaverenga ari kundipa nyaya dzakawanda dzokuparidza, but ndinofanira kurumidza kumanya ndisvike pane nyaya yedu yanhasi. Dai ndanga ndine nguva, ndaitaura pamusoro pebofu navakauya naro. Zviri nyore kuti bofu rinamate vakaenda naro kuna Jesu, rokangamwa wakariporesa. Vakaenda newe vanofanira kutendwa, wakakuporesa anofanira kunamatwa. Usachinjanisa zviviri izvi. Asi andiyo mharidzo yangu nhasi. Regai tikurumidze kumanya tiende pane disaster ratoda kutarisa ipapapa. Jesu abata bofu, anoriburitsa kunze kwomusha, opfira mate mumeso ake, oisa maoko pamusoro pake kokutanga. Kubata kokutanga, the first touch. Womubvunza achiti, unoona chinhu here? Disaster iri pavhesi ya 24. Paanoti, ndinoona vanhu, pane swakoma ipapapa. Ndinovavona vachifamba vakafanana nemiti. Pane dambudziko panapa vatereri. Pano patoita dambudziko pano vatereri. Dai muchinda uyu akaregwa ari zvaanga ari asingavoni, zvaiva nani? Pane kusiyiwa ari mukondisheni iyi. Dambudziko romurume uyu idambudziko ravanhu. Haasi kuti ndinoona dombo rakaita sechingwa, kana ndinoona bhande rakaita senyoka. Haasi kuti ndinoona gwavha rakaita semengo. Asi dambudziko rake nderavanhu. Unoona vanhu vakaita semiti. Anoona vanhu vakaita semiti. Dai akapukunyuka murume uyu, akamanya mumusha, iwe uchimuona achipukunyuka achibva mumavoko aJesu, jaya rinomanya iro, woti ndikariisa papurazi pangu richidzingirira majongosi, nespidi yake iyo, ndinenge ndawana mushandi. Plus pamusoro pazvo, ari kubva mumavoko amuponesi uyu. Vanga vachitokurukura naJesu, achitobatwawo uso naKristu. Pfungwa yako inoti, ndawana mushandi wakanaka. Utadza kuziva kuti wapukunyuka asati apedzerwa basa.
raanga achishandirwa nomuponesi. Svika naye papurazi, womupa basa ramangwanani, womupa sanhu, woti chipinda mumunda umu ndoda kuti uvhure hekta, tirime bhinzi gore rinouya iri. Dambudziko rake nderekuti unoona vanhu, asi unovavona semiti. Paanopinda mumunda kuti ateme, wosangana nasabhuku vari kutoenda zvavo kuchiteshi. Dambudziko rake nderekuona vanhu, asi paanovona vanhu, anovavona vakaita semiti. Sanhu kuna sabhuku, vachidonha vachiumburuka, achipamha rimwe. Unotozodaidzwa kunzi mukomana waita disaster. Asi problemu yake, anoona vanhu. Asi kana achiona vanhu, anovavona vakaita semiti. Mwari ngaavongwe naJesu. Haana kuregedza muchinda uyu achipinda muvanhu asati apuwa a second touch. Dai akabuda muvanhu abatwa kwokutanga, ane problemu iyi, aitipedzera rudzi. Ndiri kutaura navatendi vane problemu navanhu, vakabatwa kwokutanga, vakatotiza pakubata kwaJesu, vakatojoina makwaya, vakatotanga kuita uvhangeri, vakatopfeka nhumbi dzechechi, vakatobata mabhaibheri, vakatoenda misangano mikuru, asi vachine problemu yavanhu. Vanoona vanhu, asi kana vachiona vanhu, havavoni vanhu savanhu, vanoona vanhu semiti. Mangwana nhasi tichada kuparidza kusvika Mwari atipa kubata kwechipiri, kuti tigone kuona vanhu savanhu. Mubvunzo wangu mangwanani anhasi unoti, unoona vanhu sei? Unoona vanhu sei? Johana wokutanga chapter 4 verse 20 to 21 inoramba. Inoti hazviiti kuti uti unoda Mwari wausina kuona. Une problemu navanhu vaunoona. Mwari dai atibatsira. Unoona vanhu sei? Unoona vanhu sei? Uyo ari mumba menyu wamuri kuti sisi, musakanganwa kuti munhu. Ari panze apo, ari kudiridza gadheni yenyu, musakanganwa kuti munhu. Unoona vanhu sei? Icho chiko chinokupa kuti uti munhu sisi. Iye ane makore 16, iwe une 50 years. Mutemo woukama haudero. Kana ane 16 iwe une 50 mwanazvo. MuAfrica muno tine mitupo. Wamushayira here pokumuisa? Kuti aite muzukuru, aite mainini, aite kana vamwene, kana ane mutupo wavamwene vako. Unomuona sei? Chawazomutsvagira zita roukama husiko mukugarisana kwavanhu? Kutiwo muti sisi vako iwe uri mukuru kumudarika. Unoona vanhu sei? Iyeye unokushandira. Chokutanga, ziva kuti munhu. Deuteronomy chapter 24 verse ya 14 na 15 inoti, usamanikidza muranda unokubatira, ari murombo unoshayiwa, kana ari mumwe wehama dzako, kana wavatorwa vako vari munyika yako, mukati mamasuo ako. Verse 15, unofanira kumupa mubayiro wake zuva rimwe nerimwe. Zuva ngarirege kuvira asani apiwa, nokuti murombo, nomwoyo wake unoutarira, kuti arege kuzochema kuna Jehovha
pamusoro pako zvikava zvivi kwauri. Kare vaishandira mubayiro wezuva. Imi kana makatenderana kuti munopanana pamwedzi, mwedzi ngaurege kupera umwezve uchipera usina kumupa mubayiro wake. Munhu akafananawo newe. Iwe une zvirongwa nemari, naiyewo munhu ane zvirongwa nemari. Kana makatenderana kubhadharana nemari, bhadharanai nemari, kwete kundomutengera madhirezi maviri apabhero, kana kutengera mukomana ari kupurazi kwako magambutsu, woti ndavona akanaka chose, saka ndabvisa papeyi yako. Munhu akafanana newe. Unoona munhu seiko uyu? Pane kumanikidzana kukuru kunoitika chero mudzimba dzavatendi nevanhu vanovashandira. Mwari ngaatibatsire iyeye unokushandira. Munhu muone semunhu, usamuona semuti. Munhuwo anoda kuroora kana kuroorwa. Tendawo kuti munhu akafanana nemwana wako musikana. Tinoona muchitendera imbwa yapa next door kuti iuye pamba penyu kuzoita bukama nembwa yenyu. Hazvina problem nemi izvozvo. Kuti kiti yapa next door ivuyewo pakiti yekwenyu, pave nobukama pakati pekiti mbiri. Asi hamudi kuzvinzwa kuti musikana uyu awanewo chikomana chake, kuti muumbidzire, kuti aitewo mhuri zvakaita mwana wezvanzi yenyu. Ko munoti haazi munhu here? Munoti muti here? Muti ndo unoita vana ogaka, unongonzi mumengo, waita mengo dzawo. Uyu munhu woyu. Zvamunoshuvira kuvana venyu, waniso nokuchata, zvishuvireivo kuno wamunoti sisi uyu. Munomuvona sei? Munhuwo. Uya mukomana nokushandirai, munhuwo. Mutoroise mwana, mutsvagevo muroora, muumbidzire. Munhuwo. Unoona vanhu sei? Ndinofara pandakaverenga Matthew chapter 8 verse ya 5. Tinosangana nomurume mukuru wehondo. Anoti arwarirwa nomuranda wake, anoenda kuna Jesu. Bhaibheri rinoti wakakumbira zvikuru kwaari kuti amuporese. Jesu unorayira shoko, muranda anopora. Haana kukumbira zvimwe kuna muponesi. Chaanga afambira kukumbirira utano hwomuranda wake. Jesu pavhesi ya 10 anoti handisati ndamboona kutenda kwakadai kunyange kwaIsraeri. Chikonzero chakaita kuti adai, aiona muranda wake semunhu. Akafananawo naye anorwara, ana matambudziko, anokundikanawo. Vangani pakati pedu vanotenda kuti ivo voga ndo vanorwara, varanda havarwari. Muranda akati ndarwara zvinonzi usimbe. Kurwara kwake ndo kurwara, kwomuranda usimbe. Unoona munhu sei iwe? Muonewo semunhu kutsvaga basa kwauri kutambudzika. Zviriko zvinomudzingirira, zvaanoda kugadzirisawo mukati moupenyu. James chapter 5 verse ya 4 inototi iyo, minamato yavashandi vakakushandira, vausina kubhadhara, inochema pamberi paMwari. Handi yoga minamato yavatsvene inonzwika. Minamato yavashandi vasina kupiwa mari dzavo inogona kutopindira yavatsvene kundoita noizi pamberi paMwari. Wona munhu semunhu, mubatewo semunhu kunyange ari muranda. Tinonzwa masitori akawanda avamwe vanosenza mudzimba vanonzi kana uchibika nyama, bika uchiridza muridzo. Handidi kunzwa muridzo wanyarara ndakagara kudining kuti vasapa mukana kuti aravire nyama. Unovona munhu sei iwe? Munhuwo akafanana newe, kuti aseke zvonzi unosekesa.
kuti anyarare zvonzi wakanyararisa, haabvumidzwi kubhowekana sewo uchibhoweka navo. Munhuwo akafanana newe, ana maemotions namaumbirwewo akaita saako. Mutendere kuva munhu, iwe hauzi muridzi wemunhu iwe. Tose tiri vaMwari. Mwari dai atibatsira, taonana savanhu. Wona munhu semunhu. Tine dambudziko nevana vanoona sokuti vabereki havazi vanhu, munhu akura haazi munhu. Bhaibheri rinoramba izvozvo. Vana sekuru nana mbuya havazi vanhu. Bhaibheri redu rinoramba izvozvo. Leviticus chapter 19 verse 32 inoti unofanira kusimukira wachena vhudzi nokukudza mutana, uye utye Mwari wako, ndini Jehovha. Nemhaka tifanira kuvasimukira, ndo vakaita kuti isu tive zvatiri. Ndo vakachengeta zivo yavakapuwa navakavatangira, inotibetsera mukati moupenyu. Unoona munhu sei iwe? Inoenderera mberi pavhesi 33 ichiti, kana mutorwa agere newe panyika yenyu, usamuitira zvakaipa. Vhesi 34, mutorwa ugere nemi ngaave kwamuri somunhu wakaberekerwa pakati penyu. Unofanira kumuda sezvaunozvida iwe, nokuti nemivo makanga muri vatorwa munyika yeIgipita. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Wona munhu semunhu. Pane nyaya yeutorwa inotaurwa ukapinda mudzimba medu apa. Zvinonzi muroora mutorwa, anobatwa neseri kworuoko. Aiwaka, munhu akafanira kukudzwa. Vana vamwene musashungurudza varoora. Rangarirai kuti nemiwo muri muroora mumusha imomo. Batai muroora zvakanaka. Munhu anofanira kukudzwa. Musakanganwa chinonzi muroora. Munhu. Inzwi rokuti muroora rinotoreva munhu, achizi chimwe chisikwa chakasikwa Mwari apedza kusika vanhu. Chinonzi vamwene wemuroora munhu. Vamwene haizi mhuka yakasikwa Mwari apedza kusika vanhu. Vamwene munhu. Unovavona sei? Unovavona semuti here, kana unovavona semunhu? Indaa usingakoshesi nyaya dzavo. Vakanzi vanorwara, unotoprescribe uri kudhorobheni ikoko kuti ngavandotengerwa mapanadho kumagirosa, iwe usina kana chitupa cheRed Cross. Wako mwana akarwara kana huku yako chaiyo ikarwara, unodana vevheti kuti vazoivheneka. Ngationane savanhu. Leviticus chapter 19 verse 14 inoti usatuka matsi kana kupinganidza bofu, asi unofanira kutya Mwari wako, ndini Jehovha. Mwari dai atibatsira. Kana pane munhu ane urema hupi nehupi, hazvimushanduri kuti asava munhu. Munhu anofanira kuonekwa semunhu, anofanira kuteererwa somunhu, anofanira kubatwa somunhu. Unoona munhu sei iwe? Unomuona semuti kana unomuona semunhu? Kana uchimuona semuti, unofanira kubatwa rwechipiri. Leviticus chapter 19 verse 15 inoti musaita zvisakarurama pakutonga. Usatsaura murombo kana kukudza une simba, asi unofanira kutonga wokwako nokururama. Murombo munhu haavigwi ari mupenyu. Mufumi munhu haavengegwi pfuma yake. Munhu angava murombo angava mufumi, muone semunhu. Variko varombo vanovenga vafumi, variko vafumi vanovenga varombo. Munhu. Wona munhu semunhu. Chokutanga, wona munhu sechisikwa chaMwari. Wona munhu zvakanaka. Usamuona semuti. Wona munhu semunhu. Jesu unotaura achiti, mufananidzo wamakwai nembudzi vachaponeswa. Unoti kwavari, wakandiona ndine nzara, ukandipa chokudya. Ndiri mutirongo, ukandishanyira. Ndisina chokufuka, ukandipfekedza. Zvose zvakatenderera pamunhu. Kunamata chaiko, maonero namabatiro aunoita vanhu. Zvimwe zvese izvi hazvitibatsiri pamberi paMwari kudarika maonero atinoita vanhu.
variko vanoenda kuIsraeri kundoona guva raJesu, tisina kuvavona kumariro avatete. Kunamata, kuda vanhu. Variko vanoita tsvakurudzo yokutotsvaga mazita avasikana vane 10 vanorevwa neBhaibheri, vasingazivi mazita avana vavatete vavo. Kunamata, kuda vanhu, ukama navanhu. Ndinofarira Pauro pazvose zvomukurumbira wake wanga ari munhu wavanhu. Ukaverenga pachapter 16 yavaroma, Pauro anotaura pamusoro pavanhu. Uapostora hwake hahuna kumubvisa kuna vanhu, hwakatomuswededza pamberi pavanhu, kutaridza kuti kunamata, ukama navanhu. Muonekano yake chinyorera kuvaRoma kwanga asati asvika, wanga atoumba ukama navanhu vanga vari kure naye. Anonyora achinyorera kwaziso kuna ana Fibi, vana Priska naana Akwira, vana Epeneto, waanoti mudikamwa wangu. Anokwazisa vana Maria. Wobvapo unotaura pamusoro pana Andironiko, naana Junia, naana Ambiriato, naana Ubano, vana Stako, vana Apere. Anondikwazisirewo Aristoburo, naana Herodia worudzi rwangu. Anototaurawo verudzi rwake. Hazvina kuipaka kundikwazisewo mhofu sezvo ndiri mhofu. Naana madhuve vana mai vangu. Ukama. Muukama hwedu mukuwanda kwahwo, hapana isiri hama yako. Anoenderera mberi achikwazisa vana Rufosi, vana Pesisi, vana Tirifosa, vana Patrobhasi, vana Singirito, vana Firegoni, vana Neria, vana Orimpasi. Akuzoudza vaya kuti ndina vamwe vandinavo kuno, vana Rukio, vana Jasoni, vana Timotia, vana Tetiosi, vana Gaiyosi, vana Erastosi, vana Kwatosi. Anotaura vanhu vakawanda, ane nguva navanhu. Kunamata vana vaMwari, kugona kupiwa chipo chokuvona vanhu savanhu nokuvabata savanhu. Kunamata, ukama hwako navanhu. Ndakazviimba ndichazvitaura. Kunamata hakuzi kuturika satellite dish pamba rokuona machannels echechi, vabereki vasina dish rokugezera maoko kumusha. Unoenda kundoona vabereki kamwe paholiday, sokuti mubereki social monument. Aiwa, kunamata ukama. Kunamata hakuzi kuti pane asina kugamuchira here muviri washe pachirayiro, uchitaura izvi uri kuchechi, asi pamba pako pasina unochimbomira ititye. Kunamata hakuzi kuti kuvaenzi mawana tadla nenyemwerero, sokuti pamabika mavhuna mugoti. Kana vawana madla, bikazve vanhu vadle. Unoona vanhu seiko iwe? Kunamata, ukama navanhu. Kunamata hakuzi kuchengeta mhaka inowaniswa mubayiro neve-SPCA, boka rezvemhuka, pikicha vabereki vako ichikwezva tsitsi dzamadhona pakutsvaga rubatsiro kubva kumadhona. Kunamata ukama navanhu. Kunamata hakuzi kurangaridza murwere kuti ane mapiritsi adla, iwe usingamupi chokudya chacho. Kunamata hakuzi kupodora hosho pavhuserere. Zvonzi kuchechi kwainakidza, takaridza hosho kudzamara dzagurika, musina kumbovhuna mapadza pamaisakura muchibatsira harahwa kusakura munda mayo. Kunamata ukama navanhu. Kunamata hakuzi kungodzidzisa kuti vakafa havana chavanoziva, tisingavoni chaunoitira vapenyu vanoziva. Kunamata ukama. Unovona vanhu seiko iwe? Kunamata hakuzi kungotsinzina, kuti ndikatsinzinana naye ndinosvinura na 12. Panotsinzinirwa pakawanda pasina hanya naMwari. Kunamata chaiko ndezvaunoita wasvinura. Kunamata ukama navanhu. Kunamata kuona vanhu savanhu. Unoona vanhu seiko iwe? Kunamata hakuzi kungoti Mwari nomuromo chete. James 2 verse ya 14 to 19 inoramba izvozvo. Kunamata hakuzi kushonga nhumbi dzechechi. Kunamata hakuzi kuverenga King James version. Kunamata hakuzi kuziva mavhesi nomusoro. Kunamata
ukama navanhu. Usazvinyepera muteereri uchiti hauna basa navanhu. Zita raunaro hauziwo wakazvipa, wakatopuhwa navanhu. Dzidzo yaunayo kubva grade 1 kusvika kuma-universities wakapiwa navanhu. Mari yaunayo yakatouya navanhu muupenyu hwako. Kana pane zvawakatengesa, vanhu vakakupa mari. Hauziwo wakatenga kuzvigezesa pawakazvarwa, ende uchapedzisira kugezeswa navanhu pauchafa. Mariro ako acharongwa navanhu. Zvese zvawakaunganidza zvichasarazve navanhu. Hembe yawakapfeka iyoyo, cotton iyo yakatorimwa navanhu. Saka une basa navanhu. Usavaona semiti, vaone savanhu, vakoshese. Marko chapter 8, takudzokera pasini yedisaster redu riya. Ndinofara pavhesi ya 25. Jesu aona mukomana uyu ane problem yokuona vanhu semiti. Haana kumurega achienda akadaro. Vhesi ya 25 inoti, zvino akaisazve mavoko pamusoro pameso ake. Iye akatarisisa, akaporeswa, akaona zvose zvakanaka. Vateereri, munamato wangu ndokuti iwe neni tanga tine problem yokuona vanhu. Tichivavona asi tisingavavoni savanhu. Tisingavabati zvakanaka sezvinoda Mwari. Bati Mwari aruda kukupa, aruda kupa ina, aruda kupa iwe. Kubatwa kechipiri. That second touch. Dati arega Mwari abata mukati meupenyu hwedu tisaita nharo. Paune dambudziko noukama nehama, paune dambudziko noukama navanhu, mukati mecommunity yaunogara, kubasa, kumba, kumakereke, muukama, tendera Mwari akupe kakubata kechipiri. Kakubata kechipiri. Paakabatwa kechipiri, akaona zvose zvanaka. Mwari atitire zvakanaka. Mwari ngaatiropafadze. Tiri kunamatira that second touch. Kana Mwari akatipa iyoyo, tinogara zvakanaka murugare. Tinobatana zvakanaka, tinonzwirana, tinokudzana, tinonamatirana, tinoshumira zvakanaka, tinogara zvakanaka, tinoitirana zvakanaka. Izvi ndizvo zvinofadza Mwari. Mwari ngaatiropafadze. Tosangana muchirongwa chinotevera. God bless you. Vachada mharidzo iyi munokwanisa kuiwana via WhatsApp panhamba dzinoti 0735 690 240. Ndinodzokorera zvakare 0735 690 240. Minamato nemubvunzo tsvakai nhengo ye-Seventh Day Adventist ari pedo nemi matenga. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653.